Ini ndiri mukadzi ane 37 years. Ndakaroorwa ndine vana 4. Nyaya yangu yakamira so. Murume iye anoshusha zvekuti ndatambura ini. Ndange ndichishanda basa rikapera, zvino mumba hamuchagarike. Ndinoudzwa kuti ndinopedza mari. Hanzi unopedza mari yangu wakagara uchidya, hapana zvaunondiitira, ibva pano ndiuyise vakadzi vanondipa zvandinoda. Murume iye haadi kuti ndisashande. Ndikangogara zvishoma ndochiona haarove, asi mashoko anobuda mumuromo make akaoma. Makore apera ayo akambogara kwegore rese asingashandi. Ndichimuchengeta, hapana zvandaimbotaura. Ndaishanda basa raibhadhara zvekuti tainge tisina kuvaka kumusha, asi ndakasimudza imba nemari yangu pasina yake. Ndakaita zvakawanda nemari yangu. Imba yacho yasara kuisa mawindo pen chete. Nefloor ndakarega kuipedzisa because akanga abuditsa shoko rokuti hakuna musha unovakwa nemukadzi. Ndakabva ndazvisiya. It was 2016 nanhasi ichiri yakangodaro. Ndakabva ndasevha mari ndiri kubasa, ndikawana atotora mari atenga mota yake. Ndakarwadziwa zvekuti nanhasi ringori bundu mumwoyo. Murume iyeye mukangomuona hamukambomufungiri kuti ndizvo zvaanoita. Anotukirira zvekuti kana torara ndipo paanonyengerera achida kurara neni. Ndikaramba ndinoudzwa kuti asi pane vaunoda kurara navo kani. Nhai zvirikowo here nhai vana baba nana mai mudzimba umu. Misodzi iri pamatama so ndichinyora. Ndange ndichikumbirawo kana paine anonzwawo mabasa andipinzewo. Ndatambura, handisi munhu ane usimbe. Nditori hardworker. Ndinombomutengera hembe iye, chero akaita mari haanditengeri. Ndozviitira anogara achishuta mbanje always. Akatoishaya imba yose tinotukwa. Ndozviitira kuti anogara achishuta mbanje always. Akatoishaya imba yose tinoswera tichitukwa musi iwoyo. Vanewo mabasa avari kuziva kuri kudiwa vanhu. Munokwanisa kuisa nhamba dzenyu ipapa mucomment section, ndinoteera ndichiona. Ndinototya chero kudya mumba. Ndinoudzwa kuti unopedza zvinhu. Ikwe zvino ndikawanawo chero basa, ndinongoda hangu mari yekuti ndikwanise kudzokera kumusha ndozorora. Ndikamuti ndipe mari tengesa mota yacho ndipe mari, anoramba. Please musanditukewo, mungawedzera stress. Ndaneta, please ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoita sei.